trending story. What are you talking about on your trending story? Imagine a husband and wife, right? They are married. Right. The wife runs a boutique. Tete goes to the boutique, gets a bag and some wigs or weaves to an amount of close to $1,000. And then she doesn't pay for them. Murora mvatsamwa novatera kumba kwana atezvara to go and report kundo zvaitwa natete, right? And then atezvara na amweni mvavati zvoni bati mari mwana wedu, so it's no big deal. Murora novadzokera kumba came back the next day with my bouncer. Novasumza generator phone yatete and then went with them. After 1 week I'm coming back for my money. So now she gets back home and then the husband now apakati because the family wants him to sort it out. The wife is like, I don't want excuses, I don't want explanations, I just want my money. If you want to talk, pay what your sister took, right? So now our brother apakati, what should I do? Okay, I already read the scripture. Proverbs chapter number 23 verse 10 this time. The Bible says, do not move an ancient boundary stone or encroach on the fields of the forefathers. Okay, this is where I'm talking or where I'm using as a referral. Kuti muupenyu kuna anotonzi ma-ancient boundaries. Okay. Zvinhu zvakagara zviriko kubva kare. Zvokuti iwewe ukada kurwa nazvo nhasi zvinokutsimbirira. Tikatarisisa panyaya iyi ndiri kuona kunge pakaresveka from both ends. Okay. Because when this was a business transaction that was conducted, kana zvaifanira kunge zvichiadresswawo at business level. Munhu wese kana aine business anofanira kunge aine ma-measures kuti peradventure ndatadza kuwana mari yangu, how do I recover my money? Ndino recover sei, what are the legalities and all that. Inini I'm not a business person, but ndine idea nezvinhu zvakaita sezvizvi. Okay. Right. So that even zvikaitwa natete kana zvikaitwa naatezvara, munongofollowa what should be done. Kana kuri kuti muno confiscate zvinhu through the lawyers or what, zvongodaro. Because kana murora akanomhangara kuna naamweni, right, automatically as business it has become a family issue. Saka kana ya family issue maibvisa ku business side, maakufana futi zvakare kuiadressa as a family, because maishifta from the business side. Zvinhu kana tichiti tudada business ngaringofamba rakadai, kana zviri zvefamily ngazvingofamba zvakadai. Yes, ichokwadi kuti vaka cross a boundary pakutaura kuti imari yemwana wedu. That is so much off. Iye ndokubva azocrossawo, uye haana zocrossa boundary manje, akazocrossa iri ocean. Dzimwe nguva zvinenge zvakanaka panguva iyoyo isusu togona kusupporta tiri pano pasocial media. Yes. But these are family issues. Mapedza kutakurana magenerator mazodii mazopanana mari, Then what? muchaona kuti zvinogona kupedzisira zvakustraina ukama hwenyu. Because kana murume apakati, I don't think kuti iwo wanga uchida kuti murume wako atembenge ari pakati. You wanted peace, you wanted your money back. But now uchaona kuti wapedza kuita zvemari, matangana futi nejeni yekuda kusolva ukama. Zvinogona kutorera 20 years. And it may also eat into your peace. You may not care about it, but you care about your husband. So if your husband is saddened, kana achipiswa kumba kwao, especially kana ari munhu ari that family oriented zvokumba kwao, it will always have my effects on your relationship again. Saka dzimweni dzenguva usati wapindana nenyaya, kana usati wateka ma-measures ekuda kuratidza kuti vanhu ndogona ngokupedzera zviri nani, unogona kutariswa futi ma-after effects kuti zvakamira sei, zvinozodii kumberi. Because tete vakacross a boundary, murora avacross a boundary, there is chaos, no one is safe. But let me continue on this topic. Last week ndopatakatanga this topic when we were talking about crossing or moving my boundaries. Takataura zvinhu zvakawanda, tikataura about body shaming. I received a lot of responses, especially from our female counterparts. Okay. It seems kuti varume tiri kuvhura huru kunyanyanya pakutaurisa and all that. And ndakazongopedzisira ndataura kuti you don't say to your husband, you are not man enough. Oh, yes.
it's another milestone yekukrossa or yekumove ama-boundaries. When you say that to a man, you have castrated him in the spirit and you have killed his ego, you have killed what we call men. Chinonzi murume chacho ndochawauraya. Statistically, 97% of men, even concerning their manhood, most of them, they don't feel like they are men enough. Okay. Yes. Many men are not confident. They second guess themselves. They're always weighing themselves. Am I really what a woman needs? So already ukazenge wakutaura kumurume kuti you are not man enough, It's like you are confirming. Yes. Uri kuconfirma zvinhu zvaari kubvunza every day pamusoro pake. And those who do these statistics, they say mostly the people who question whether they are men enough or not, they are actually men enough. They are within that zone of what we call, okay, a natural person must be like this. Okay. Right. But they don't know that. Even if you tell them that this is what you are, they will be confident for a day or two. The next day they are questioning themselves. So you as the wife, you as the person closest to them, ndiwe unofana kuita seal that confidence, kuti arambe ari confident. When you take that away from him, it's just a confirmation of the things that you've been thinking about himself. Saka anova aluza that self potence yanenge ainayo yekunzwa kuti ndiri munhu. And zvikadaro, automatically you become a stranger to him. Unogona nge wakadaro muchinetsana muchipopotedzana, also discover kuti even your sexual life becomes dead. Even when you want to be close to him, anogona kutanga kupa ma reasons. Let's say maybe maudzana kuti sorry ndakangotaura nekutsamwa watoto zvoita sekunge solve this problem. Uchaona kuti achatanga kupa ma excuses because anenge akunyara. And even when you are together, no matter how much you appreciate him, he may end up thinking that you are faking it. Saka zvinouraya even your romantic side. Zvinouraya everything. Chinochokuita nemarriage. All right, wauraya marriage yacho. It's no longer there. Zvekuti even kwaanoenda kwacho anoenda ari wounded. Saka pane dzimwe nguva dzekuti unozoona kuti marambana munhu ari kuramba kukunzwisisa. Maybe wazongotadza kanhu kadiki obva atojamuka last number. Vanhu vagomuunganidzai vagoti but nyaya idiki naibigi ingomuregerera agoti handidi, haisi nyaya diki iyi. Musi wawakamuudza kuti you are not man enough. It's been stuck since. Yes. Wakamufananidza namadora. Pawakatongodaro zvakabva zvatongopera. You finished him. And kubva ipapo anga akutsvaga kuti anga relieve a say of your duties as a wife. Saka usafe wakadaro. The other thing, usafe wakaudza murume kuti vana havasi vako wakatsamwa, kana kuti akakuudza kuti vana ava ndevako ndiani. Akakuudza kuti unozvara ndiani. You should never cross such a boundary. These things that I'm talking about, some of them have killed each other because of what I'm talking about today. So don't take it with a pinch of salt. Don't take it just as a laughing matter. Bishop, what of what? Inyatso zvitora uzviudze kuti kana zvikaita sei tingatorambana tingagokutikana mabhegi panze tigodi mashoko iwayo ngaaregedze kubuda muromo mako. Anogona kutanga kufunga kuti vana havasi vake. Yes, munogona kutaura kuti hey, kana uchifunga kuti nini hande ku-DNA munogona kuenda ku-DNA. Maenda ku-DNA zvigotooneka sure kuti vana ndevake. But achatanga kufunga kuti pawakanga uinaye une vamwe varume wava-entertainer wawanga wakufunga kuti ndo varidzi vemwana. Saka at the end of the day hazvisi kuzopera paari kufunga kuti iwewe you have been 2, 3 or even 10 timing. Why? Because wakonfessa wega
And it is believed amongst us as people kuti when someone is angry, that's when they speak the truth. Saka dzimwe nguva hazvisi chokwadi. Pane dzimwe nguva dzokuti munhu anogona kungotaura just to tell you off, kuti angokuswitcha off, pamunonge wamunyanyira and all that, obva hanzwa kuti ndikataura izvo anobva anyarara. Hazvisiri izvo, but zvinofungirwa kuti ndizvo because wanga wakatsamwa. Because pauchati sorry ndanga ndakatsamwa, unzi hey, mukutsamwa kwako wakataura zviri pamwoyo wako. Uzakunetori nemumwe munhu wekuti anonzwa kuda kutodzokerana newe, kutonzwa kuti but munhu uyu ozofunga zvaakataura, waona kuti no, kwatakasvitsana hakusi right. Mashoko ngaaregedze kuwanda kana usiri kufara, because kazhinji kana wakatsamwa, the moment you are angry, the moment you are emotional, that is the very moment wisdom painotanga kukubvunza kuti iwewe neni takambosangana rini. You automatically become unwise. So the best thing to do is to keep quiet. If you want to address things, they are not addressed when you are angry. Take time to yourself. Walk away. Make sure your tempers are down. When you are to discuss about it, make sure that you are in your right senses. Because we're not going to so for the rest of take back. And you can't take back, no matter how much you try to apologize. Maybe an apology will just be accepted, but things will never be the same again. Okay, so let me also go back to the female side. When you are having maybe an issue, azhinji varume tinonyanyofarira kuita vana vakomana, because we feel kuti ndo vanozoendesa legacy mberi and all that, hazvina kuipa nai. But unofana kuzviziva kuti mudzimai kana achikubarira vana, ishungu dzake kukubarira vana vaunozoda. Zvokuti paanozvara mwana paye musi waanomuzvara, vanhu vese vachiti makorokoto, vanhu vachifara. Yes, she's also happy, but she's waiting for the honor of that child, who is you as a man. Kuti pauchabata mwana, what's going to be your reaction? What are you going to say? You see? Saka maybe pamongo uri kufunga kuti kurifana kuya mwana mukomana, kobva kwauya mwana musikana. Be very, very careful with your words. Be very, very careful with your reactions. You may kill your wife's spirit. And you and me as a man, we may understand the pain and the endurance our wives take during childbearing or childbirth, but we will never understand it to the full. As long as tisatambotakura pamuviri, hatina idea, kana tikatange tinayo, haisi. It's all pretty much assumption. Exactly. Unozongoona maybe nesweating, unozoona nekuneta nekurwara, what Joshua, she must be going through a tough time. But that tough time, hauna idea nezvayo. Saka vazhinji varume tinocrossa maboundaries. Takutoudza madzimai kuti ndiri kufunga kutsvaga umwe mukadzi kuti andipe mwana mukomana. Mukadzi uri kuudza ane vana 4 vasikana vaakakupa. 2 vacho vakazvarwa necaesarean section. Akachekwa. In other words, uri kumuti she's not good enough. Uri kumuti hazvina kukwana zvaakaita muupenyu hwako. Iye achitozivawo kuti kunyange aidawo kuti akupe mwana komana, hazvisi musimba rake, zviri musimba raMwari. True. Wonzwa kuti dai wamureplace. Iwewo kwauri, no matter, okay, kana ukada kutaura nevoice rakadzikama kuti vadzimai vangu vandinodisa. I mean, whatever you say. Ukazongopinza kuti ndanga ndichida kuti nditsvage mumwe. Chet, no matter how polite you try to be, you've crossed it. Your wife may shatter inside and she may never recover. Vatoripo varume vari under the influence of my voice vanonzwa kuti handingangonotora umwe mukadzi ndichingounza pamba, ndiri kuda kuti nditange ndakurukura navadzimai tisvike pakunzwanana. Even kana makasvika pamakanzwanana, she was just trying to be composed. She was dying inside. Pawangotaura nyaya yako wakakrosa. No one wants to be replaced. Even those who are not good enough, they still do not want to be replaced. Maybe munambobvira makashanda muindustry, maybe munambobvira makashanda kumaofisi kwatakamboenda, whereby unoona kuti kwatoemployiwa munhu ari kutopiwa maduties awanga uchipiwa, onzi iwewe right, iwewo
musatomuita se I think anoda kuzongomutuma-tuma wakomana anenge aine chaari kunida musa anokubatsirai zvese zvawangochita zvaendwa over kune mumwe munhu usina kudzingwa basa. You don't understand the pain. Saka most of the times unogona kucross a boundary uchifunga kuti you are saying it politely. Kune zvimwe zvinhu zvokuti no matter how calm you are, kuzvitaura izvozvo zvangofanana kuti madiko vose vamwe varume vari productive. Yeah. No matter wazvitaura nezwi riri kuyerera uchi, you are just saying that man is not a man. There are people out there who are better than him. Yes. Do you know that it is true? Yes, it is true. But you don't say it. Keep it to yourself. The moment you say it, wadarikira. Many people are failing to heal because of what has been said by their spouses. Marriages mazhinji ari kurwara, ari kuchema izvezvi. Zvine chekuita kazhinji nezvawakataura. Even ukatotaura nda kutora mumwe mukadzi, ukazorega kumutora, it has the same sekunge wakamutora because wakatomutora. Even ukazodecide kuti rega ndingogara nemudzimai wangu, mashoko iwayo anoita kuti angofunga kuti wanga uchida kutora inyaya yekuti wakazongorambwa newo wanga uchida kutora, saka ukazongodecide kusatora. It will never be considered sekuti you reconsidered your thoughts. Don't cross ancient boundaries. So next week I'm not going to bring a new topic. That is if you bring your questions, because pataiterera kana kuti pataiverenga zvamanga muchinditumira, many people are hurting. There are a lot of questions kuti how do I move on from what has been done against me nespouse yangu. How do I find myself? Ndakaudzwa kuti ndinenge Jojo Tank. How do I rediscover myself? Ndakanzi I'm not a man. Alright, unoziva here kuti murume chaiche ane mari. Think of anyone who is rich in Zimbabwe. Mudzimai wake akamubvunza kuti unofunga kuti une mari here? Imari here unayo iyoyo? Because munhu iyeye is not the richest person in the world, they will still feel abused. Their spirit will be crushed. They will crash. Even I know, but anofunga kuti maybe it's not good, it's not enough for you. Saka please send your questions to 773 115 025. 773 115 025. I'll be responding to them as anonymous. Don't worry, just send. Thank you. All right, his name is Bishop Musa Kamisola. Bishop, where can people find you quickly? Okay, 773 115 025. If you are having my events where you want to invite us, please itakufona, because the Mongo can send a message. We may see it after event yatozoitko also for pamutaku. No, just call and then we talk. Thank you. God bless you. All right, you can catch Bishop Musa again next week, same time, right here on the Morning Galaxy. We call this one So Food. Bishop, thank you once again.